rokudenga kwamuri. Saka Mwari tauya tawarara pasi pechigaro chenyu mukati masikati ano kuti tinzwe shoko renyu Jehovha. Tichikutendai Mwari nemudziyo muri kushandisa mukati masikati ano Mwari. Jokasi Mwari, tisamuonese shamwari yedu mukati menguva ino Jehovha. Ndiwo mudziyo Mwari wamaona kwakakodzera kuti Mwari utipe shoko mukati mezuva ranhasi. Saka Mwari tinokumbira kuti Mwari hana dzedu Mwari dzemukati dzinge dzakachena mukati menguva Jehovha. Tinzwe shoko neshoko Mwari chaparidzwa mukati masikati ano Mwari. Ndiwe nechekuita mukati meupenyu hwedu Mwari. Shoko rero Mwari richakomborera mumwe munhu mukati masikati ano Jehovha. Shoko rero Mwari richarapa mumwe munhu mukati masikati ano Jehovha. Saka Mwari ivai nesu mukati memasikati ano Mwari. Rambai muri pakati pedu Jehovha. Zvamatuma murandakadzi wenyu Mwari kuti aparidze ataure Mwari zvese zvakakwana Mwari. Tinorayira mweya isingadi chakanaka Mwari kuti paradzwe mukati menguva Jehovha. Titeerere shoko renyu Jehovha. Simbisai murandakadzi Jehovha. Munoziva zvanosangana nazvo mukati meupenyu hwake Jehovha. Asi Mwari anoshingaira kukushandirai Jehovha. Saka Mwari musimbisei mukati masikati ano Jehovha. Nesu wacho Jehovha titeerere shoko iri nekuti Mwari nechekuita mukati meupenyu hwedu mukati mwenguva. Nanamata nekutenda muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Masikati ano regai nditende Mwari pandakanga ndiri kuti zvino Mwari muruda kuti nditaureiwo pamusoro peupenyu hwevana venyu mukati mechechi inoi. Ndanga ndiri kuona masoko aya akaramba ari kutenderera pandiri. Saka nhasi ndinoda kuedza kutaura pamusoro pekukombwa nevavengi and nekukunda. Being surrounded by the enemy and winning the battle. Ndo zvandiroda kutaura nezvazvo nhasi. Kubva kuchiverengo chatanzwa ichi, tanzwa nezvemambo weSyria, who was pursuing nguva dzese vaIsraelites, mambo weIsraelites. Handina kunzwa kwekutanga kwaakanzi akanga akahwina, asi ndiri kunzi akanga ari kuramba achitenderera achida kurwisa mambo weIsrael. Mambo weIsrael anga akakomborerwa zvake nekuti Elisha aizonyevera mambo weIsraeri ovataurira kuti musaende nepakati nepakati nekuti ikoko muri kunosangana nehondo yevaSyria. Hanzi mambo weIsraeri aizochizotuma vasori kuenda kunzvimbo dzakanga dzataurwa naElisha idzodzo kuti chiendai munoona kuti ndizvo here izvi zvatiri kutaurirwa izvi. Vaizoenda ikoko vonoona shuwa ndizvozvo, and then you would avoid nzvimbo idzodzo haachaenda neikoko. Hanzi zvakarwadza mambo weSyria kusvika paakati kune vanhu vake ava, kuipo pakati pedapa naidondiudzaiwo, pana anoenda here, pana ari kunotitengesa here kuna mambo weIsraeri. Madouble agent dzimweni dzenguva vari kuti uku vari kudya uku vari kudya. Ndo zvaakanga ari kuita. Hanzi mumwe wavaranda vake anoti, aiho mambo, zvese zvamunotaura mukati meimba yenyu yemukati, mambo weIsraeri anoudzwa naElisha. Elisha anozvinzwa, saka Elisha ndiye anonoenda kunonyevera mambo weIsraeri. Zvakamubata zvikamurwadza, ndo paanoti mutsvagei, endai munomuona paari, nditume vanhu kundomubata. Hanzi mambo akaudzwa zvikanzi aiwa ari paDhotani, ndo paari kutaura kuno. Mambo akagadzira hondo yaakatuma ikaenda paDhotani, vakanosvika ipapo kwakunokomba Dhotani. Ndiroda kuti vadikani, mukati meupenyu hwatiri kurarama mukati meupenyu hwedu mune hondo kana vavengi. Mune vasingadi kukuona magariro, vasingadi kuona magariro edu akanaka, who are always pursuing you, who are always pursuing me. Mune vanongogodoka zvavo so pasina chawakavaitira mukati meupenyu hwavo so kunzwa kungorwadzikana asi hapana chawakaitira. Kungave mudzinza rekwako, kungave kubasa kwako, dzingave dzauri kuti shamwari dzako, angave mwana wako chaiye mukati meimba yako. Hanzi vanongoronga so zvekuda kukuparadza. Iwe utoriwo zvako mudima,
ndivo vana mambo veSiria vari kuda kungoedza kukutsvaga, kuda kukuuraya. Ndanga ndiri kuti mangwanani ano regai ndikuudzei kuti kana uchinamata kuna akakutarira ari kukuchengetedza. Yakadzimwa sei kubva foni pangu? Ruoko rwavo Mwari runokuchengeta. Mweya Mutsvene anokutungamirira. Mwari vanenge vachiita sevasipo, vanenge vakanyarara. Mwari vanoona uye vanoziva nekuti hapana chakavanzika kwavari. Mati mambozviona here? Wati wambozvionawo here mukati meupenyu hwako kuti pane kwauri kuda kuenda nako? So wati ndiri kuda kubuda muno, ndiri kuda kuenda kwakati. Asi unzwa kamwe kanokutaurira kuti haikona kuenda neikokoko, dai waenda the other way. Mushure meizvozvo unozongonzwa kuti pambenga uri kuda kupfuura napo paipai pane something serious or dangerous that happened there. Iwe watonzvengeswa naMwari, Mweya Mutsvene. Kubasa pane zvinogona kuitika iwe usitomboriko, so uzongonzwa hako mumwe munhu ako kuti be careful, kwanga kuchinzi zvakati zvikati kubasa, asi usazonditengesa. Avo ana Elasha vauya zvavo vari kukunyevera iwe usingatomboziva, wotozongonzwa kuti ndo zviri kuitikwa. You are forewarned. Iwe kwakutozozvikwesena kuti asi chii chandakamboita? Pane chinhu chaunenge usina kumboita. Mweya Mutsvene unenge wafamba, vadikana. Ziva kuti Mwari vari pabasa. Elasha nemuranda wake vakarara zvavo muguta reDhotani. Hanzi rinokombwa nehondo yeSiria. Mangwanani muranda wake anomuka. Kwakuona Dhotani yakatenderedzwa nehondo. Inini kufunga kwangu muranda uyu anofanirwa kunge akatombobatwa nekutya nekuvhunduka kuti zvino patari panapa, zvino zvakombwa guta rineri nehondo iyi, tinopona here? Ndosaka akati zvino nhai tenzi, tichaita sei zvatadai? Hanzi tinosvika pakadai vadikani, mukati mekurarama kwedu, mukati mekusangana nemachallenges nehondo dzepasi pano. Tine hondo dzakawanda, hondo dzekufirwa, munhu asina kana kumborwara, hondo dzevana vatinongozoona vave kuita zvinotibaya pamwoyo. Kamupindirire kemwana wobvunza, kudhakwa zvake, nyaya dzemalesbians nemageyi, grooming inoitwa vana tisipo tisingamboziva, mathreats aunoitwa iwewe dzimweni dzenguva, kutorobatwa nemwana kwakutorohwa, hondo dzekumabasa, dzekungodzvanyirirwa, racism, kungovengwa kala yako sokungotariswa so vanhu ngoti anenge achiridza zitsamwa, kungoshorwa, kungopomerwa, genuine errors anoitika which are blown out of proportion, leading to loss of your pin dzimweni dzenguva, leading to suspension dzimweni dzenguva, leading to dismissal dzimweni dzenguva. Muhondo yatiri munguva dzinedzi yakatitenderedza vadikani, hondo yeCoronavirus. Ndiani wedu akamboziva kuti 2020 tinozonga tiri panguva yatiri inei? Makamushandiro, kamugariro katiri kuita munguva dzino, kakubuti kuti kubuda kuenda kunotenga chikafu, kwakutanga tambotsvaga nemamaski, kwakutanga tambotsvaga nemasanitizer, kwakubuda kwakuenda. Chandinoziva ndechekuti zvakadaro vadikani, zvakadaro Mwari variko iye vari kuona. Proverbs 15 verse 3 inobva yati, maziso aMwari ari kwese kwese, vari kuona, havana bakurara. Ndinonakidzwa pamberi tiri kuenda tichiona muranda waElasha
avhunduka akubvunza hii tenzi ishe wangu zvinoita sei. Hanzi Elasha anoti usatye, usatye. Vamwe vatinavo kunoku vari kudivi kwedu kunoku vazhinji kwazvo kupfuura vari kwavari ava, kupfuura hondo yakakutenderedzai, vazhinji kwazvo. Elasha akanga atozviona uye akanga akapindura muranda wake aine confidence, kwakumuita reassure. Vari kwatiri vazhinji kwazvo, vari kwatiri vazhinji kwazvo. Aizviziva kuti hapana chekutya apa nekuti Mwari ari kudivi kwavo. He had nothing to fear nekuti aizviziva kuti Mwari was the source of security yakamukomberedza. He was secure, akanga asingatyi. Saka tiri kunzwa kuna Romans 8 verse 31. Ko zvinyiko zvichataurwa pamusoro peizvi zvinhu kana Mwari vari kurutivi rwedu, ndiani angatidena? Amen. Ndiani angatidena vadikani? Hondo dzatingasangane nadzo kumabasa ikoko, ndiani angatidena? Nyaya yeElasha iyi yakandinakidza. I just went on into reading. I came across mumwe murume ainzi David Brainerd. He was an American missionary who, against maodzi eupenyu hwake, decided kuti arida kunamata and arikuda kushumaira. He went into this missionary work and hanzi haana kutsvaga pakanga pari nyore. He went kune ma-Indians, and ma-Indians neculture tinozviziva kuti vazoaccepta. Hanzi zvakatora ngoma nguva. This was 1746. Hanzi akaenda kuDelaware rimwe gore. Asvika kuDelaware, hanzi haana kungonosvika kunoti ndauya. Akatomboita a camp outside camp yema-Indians. Arimo mukemp make vema-Indians vakazvinzwa kuti auya ariko ende vaida kumuuraya. But iye chaakaita manheri iwayo akapfugama akatanga kunamata. Ma-Indians, they encircled kumutenderedza. Vakatanga kumuona akapfugama kudaro. As they got closer, hanzi vakaona nyoka, a rattlesnake, yasimudza yaenda kudivi kwaDavid ari kunamata. Hanzi yakasimudza musoro ikada kuuya kumeso kwake uku kuda kuti imurume. Asi hanzi chayakangoita yakangoburitsa rurimi rwayo, kwakuburitsa a tongue and almost touched his face. To their surprise, hanzi nyoka yakangodonha yega ikabva yatanga kuenda away. Chakaitika hanzi ndechekuti vakati pink face, vaimuti pink face manje. Pink face, there is a spirit with him. There is a spirit with him. Ndakandiri kuti vadikani patinenge takombwa. Ndandiri kuti patinenge takombwa. Ndandiri kuona David akuimba ruoko rwaMwari. Ruoko rwaMwari rwuri pano, rwauya nemumasaisa. Ruoko rwaMwari rwuri pano, rwauya nemumasaisa. Rwauya nemumasaisa. Kubata kwaMwari kwakanga kwasvika. He was covered. Elasha aona muranda wake amutaurira. Hanzi haana kungomugumira pakumutaurira kuti vari kwatiri vazhinji kwazvo. Akanamata. He prayed. Mwari svinudzai maziso ake aone. Svinudzai maziso ake aone. Interestingly, Elasha haana kunamata kuti muvenga abviswe around them or to remove the battle. Hanzi svinudzai maziso ake aone.
kufunga kwangu kuti aikumbira kuti Mwari vasvinudze maziso emweya avhurike aone zvemweya zvedenga zvakanga zvakavakomba, aone zvemweya zvanga zvisiri kuonekwa nemaziso enyama. Nekuti muranda waElasha paakamuka, the thing that he saw, akaona the enemy, hondo yeSyria yakavakomba iyi, akaona mabhiza zvakavakomba nemachariots. Asi Elasha paanonamata, muranda hanzi akasvinudzwa maziso ake, akaona gomo rizere nemabhiza nengoro dzemoto zvakakomberedza Elasha. Amen. Amen. Kubata kwaMwari kuri pano, kwauya nemumasa. Oh, kubata kwaMwari kuri pano, kwauya nemumasa. Zvakadaro. Vadikani, kune hondo dzinotikomba tisingafungire. Ngatinamatei kuti Mwari vativhure maziso. Ngatinamatei kuti tione kuti Mwari munesu uye muri patyo nguva dzese. Ngatinamatei kuti tive maziso ekuti tizive kuti Mwari vanotihwandisa uye vanotichengeta. Pane muimbi ndichikuda maningi anoimbwa nema Seventh Day, unoti ndina muponesi anoshamisa. Pastanza yechitu anoti anorerutsa mitoro, anondimisa, handizotendeukiba, ndiye anondipa simba. Hanzi anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese. Anoviga upenyu hwangu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake. Anondifukidza inini. Oh, ndakandiri kuti Mwari, ngatinamate kuti tipiwe maziso ekuti ndizive kuti Mwari muri kudiri kwangu. Hakuna kumweba, hakuna anondirwira, asi kuti muri kudiri kwangu. Elasha ari kutaurira muranda wake, vazhinji vari kwatiri. Ndiri kutaura kunesi masikati ano, vazhinji vari kwatiri. Ngatinamate kuti tione kuti ruoko rwavo Mwari runesu. Ndinewe, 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 oh ndinewe, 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 inini ndinewe, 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 ndinewe. Chimwe chandiri kuona panapa, Elisha prayed for his servants kuti avhurwe maziso ekuona. Vadikani, let's pray for others, for our enemies, kuti Mwari avhure maziso vaone zvavari kuitirwa mukurarama kwavo. Vaone ruoko rwaMwari, kwete kungoona vavengi chete, kwete kungoona dambudziko chete, asi kuti uone zvimwe zvavaone zvavari kuitirwa. Tine basa rekunamata, kunamatira shamwari, kunamatira hama, kunamatira verudzi rwekwako, vamwe vachiri mumudima vari kufamba mune zvisingaite. Ngativanamatire kuti vaone kuti kuna Mwari, kune munhu anotichengeta. Ndanga ndiri kuti ruoko rwaMwari rune simba. Nesuwo, let's pray kuti tivhurwe maziso ekuona zviri mukati meupenyu hwedu zvakanaka. Tarisa kwawakabva. Tiri kuda simba rinobva kuna Mwari. Tinoda kuona ruoko rwaMwari mukati meupenyu hwedu. Ruoko rwake rune simba,
runondichengeta, ndinonzwa simba risi rangu, rinondisimbisa, mweya ndiye ruvheneko, dima rangu rapindurwa, zvino ndinoona nzira kuenda kunene. Ruoko rwaMwari, ruoko rwaMwari. Ungapoteredzwa zvako nemhandu, asi ziva kuti there is someone watching and protecting you. Hanzi pandataura kumashure kuMwari vari kwese kwese. Ukanamata kuna Mwari hanzi anonzwa okubvisa mumatambudziko. Psalms 37 iyo Psalms 34 verse 7. Kana vakarurama vakadaidza tenzi, anovanzwa. Anovapindura pamatambudziko avo ose. The righteous cry out, and the Lord hears them and delivers them out of all their troubles. Mumadambudziko tikanamata, tikadaidza kuna Mwari, he will deliver us from all these problems. Zvakatipoteredza mucoronavirus tirimo, muna Mwari. Muna Mwari. Hazvina kunzi vanokuburitsa mudambudziko rimwe iro riri immediate. Asi matambudziko, angave matambudziko at present, angave matambudziko achauya, vanokurwirai Mwari. When you are going through something hard and wonder where God is, kwakubvunza muripiko Mwari? Hanzi remember, pane maticha panapa. Hanzi the teacher is always quiet in an exam. You're going through a test and the teacher is quiet. Mwari vakanyarara. Uri kuona uchipinda zvako mese uchienda zvako namo. Ngatikarege kukanganwa kuti even Job akatobvuma Mwari wacho kuti enda. Mwirege ita zvaunoda zvese, asi chandinotaura ndechekuti usabate mweya wake. Pawakakomberedzwa nevavengi ipapo, kungave kubasa, mushamwari, ushamwari washata, murimo, mucorona pandemic, mabasa achinzi apera, madzinza umo, vari kungorwadziwa, kungogodoka, zita rako pariri kudeketerwa, uchinyombwa, uchitukwa, yes, paunenge uri kugomera ipapo, paunenge wavhundutswa ipapo, paunenge uchiona sekunge upenyu hwaparara ipapo, usakanganwa kuti kuna Mwari vakanyarara, asi vari kuona, uye vanoziva how to get you through the challenge. Vanozviziva. Maziso avo ari kwese kwese, ari kuona maziso aMwari. Even hanzi patati kuzwa kuti pavanotarisa Mwari nemaziso avo, vanenge vachiona vakanaka nevakaipa. Even vakaipa ivavo, hanzi he keeps watch over them, nekuti anoda kuzovaranga. Tikatarisa mambo weSiria uyu, tikatarisa Hamani, tikatarisa Saul before his akunzi Paul. Vanhu vakanga vane moyo wakaipa handiti, asi Mwari vakazovabata. Mwari vakanaka vadikani. Saka kana ivo vanhu ava vakatombosvika munguva dzakadai idzi, ivo unosiyiwa naMwari here. Vangakusiya uchipinza mumatambudziko. Tinomuziva Modhekai. Modhekai anorongerwa rufu naHamani, anonogadzirirwa even nemagalozi. Asi kuti nekuburikidza kuti tina Mwari, akanga ana Mwari, akanga asina kukotsiraba, Mwari anogara akatisvinurira nguva dzese, Hamani ended up on the gallows. Pamusono pemwoyo wakaipa. Mwari vaitozviziva. All because Mordecai refused to bow to Haman. Kwakutorwadziwa. Kuna Mwari vari kudenga vanotichengeta. Vadikani, regai nditi vedzinza vangadeketera zvavo, vangaite zvavangaite,
asi vachakuona uchirarama upenyu hunofadza. Vedzinza vekubasa kwako ngavakuvenge zvako, asi vachashamiswa wave pamusoro pavo. Vanokushora vangakushore zvako, asi vachaona kuti Mwari vanosimudza nemarombe kubva kuguruva, sekutaura kwaJeremia. Ndosaka tiri kuona Hamani panguva yekuda kutourayiwa, he is promoted to being a leader. Akukontrola zvinhu zvamambo. When there is a storm, the way there are storms, there is no storm that God won't carry you through. David anoti, asi imi tenzi, ndimi nhoo yangu, kumatuvi ose, ndimi mbiri yangu, uye ndimi munondisimudza musoro wangu. But you, Lord, are the shield around me, my glory, the one who lifts my head high. Tikaverenga kuna Psalms 3 verse 3. Ndozviri kutaurwa naDhavhidhi. He will never leave us. He will never forsake us. Vanofamba nesu Mwari. Tirimo munguva yacho yekutambudzwa, tiri munguva yekubvanzurwa, tiri munguva yekurehwa, tiri munguva yekutukwa. Mwari vari kuti ndinewe. Elisha nemuranda wake hanzi vakarara zvavo, Mwari anovarwira. Tikaenderera mberi kuna vhesi 18 ndopatanzwa kuti paakanamata akabva akumbira kuti itai vauye zvavo, asi ngavapofomadzwe. And they were blinded. And tinoziva kuti pamberi akazotoenda navo 12 miles away from where they were supposed to be. Muupenyu tikatarisa Shadrach, Meshach naAbednego vanopinzwa mugomba remoto, asi nekuti he was there, Mwari akanga arimo. naNebhukadhineza akatozoti kuinga zvatinenge takanda vanhu tiriko zvamunenge maanefo. Dhanieri mugomba reshumba anokandwa imomo, asi arimo ari kuti inini aiwa ndewangu. Mwari vari kuti uri wangu, hakuna kwandinokusiya. Ndiri kuti hama dzangu takakombwa different challenges kudaro. Tirimo mulockdown imomo tichifirwa with our loved ones. Tirambe tichinamata. Uye tichidayira kuti Mwari vanotinunura, vanotirwira, vanotiyambutsa, vanotinyaradza, vanotisimbisa, vanotikundisa Mwari. Elisha haana kuvhundutswa, haana kuvhunduka. Calmly anotopa confidence kune muranda wake. Vari kwatiri vazhinji, kana ivo Mwari vari kudiri kwedu vadikani, ndiani angatidena? Ndiani? Muimbi wetinoimba ndiJesu anoenda nesu kwese kwatinoenda. Elisha aenda kuDhotani. Mambo weAsiria ari kungotera badzi, asi haasi kuziva kuti uyu munhu waMwari. Mwari vari kuchengeta. There is no bridge that God won't help you to cross in your life. Ndokunge tapfugama tichimunamata, ndokunge taramba tichiteerera. We need to trust in God. We don't give up, don't quit. Toda kuramba takatarisa pamberi. Ichokwadi tinogara munyika, asi hatirwisane. Tine pfungwa dzekuda kufadza kwetu. Tikanga takutarisa kuna maKorindi chapter 10 verse 3 to 4 inotaura kuti hatidiba kutarisa zvinotifadza isisi. Hatitarisiba zvinotifadza. Hanzi zvombo zvatinoshandisa mukurwa kwedu hazisiri zvombo zvepasi pano kwete, asi tinorwisa nezvombo zvaMwari zvine simba guru. Ndizvo zvatinoparadza nadzo dzimbo dzakadzivirirwa zvikuru.
pulling down of strongholds. Mwari kana vauya vanotipa zvombo zvekurwa nazvo, zvombo zvekurwa vadikani kunamata shoko ravo Jehovha. Ephesians 6 chapter 6 verse 17 rinobva zvati zvino motorawo ruponeso kuti ruve nguvani yamunodzika, uye mozotorawo shoko raMwari sebakatwa ramunopiwa naMweya. Tiripo kuteerera izwi ravo Mwari, kugara panzvimbo, waiting patiently, tichiziva kuti Mwari vanesu, havazombotisiyi, vanotifudza, vanofamba nesu kwese kwandiri kuenda. Ndina Jesu Kristu, ndivo vanondichengeta misi yese yeupenyu. Hakuna mumwe ba, hakuna mumwe, asi kuna Mwari. Ndinewe, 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 ndinewe. Vadikani mukupedzisira, zvizhinji zvinorwadza zvakatipoteredza. Pauri kuona hondo dzepasi pano dzakakupoteredza. Kumbira Mwari vakuvhure maziso uone hondo dzekudenga dzakakupoteredza dziri kukuchengeta. Namata Mwari vatumire reinforcements, vatsigiri vedenga vauye vakubate, ngirozi dzaMwari dzinouya dzichikubata. Psalms 34 verse 7 inoti mutumwa watenzi anokomba vaya vanomutya achivanunura. Tikanga tichimunamata Mwari muidi nemuchokwadi, tichivatya tichiziva kuti kuna Mwari ndiye muridzi wazvose, hanzi vanotinunura. I said there's no storm that God won't carry you through. No bridge that God won't help you cross. Bridge, munoziva kumusha kwedu uko tinomboita mabridge anofashukira. Ekuti kana kuti uyambuke, kana kuti bhazi riyambuke, kana kuti zvinenge zvinzi aiwa chimbomirai. Asina Jesu, ukanga una Jesu, unoyambuka. Saka achiti usatya nekuti ndinewe, usavhunduka nekuti ndino ruoko rwangu rwerudyi runokusimbisa. Ndiri kuti inini muupenyu hwedu Elasha haana kuvhundutswa nehondo yeSiria yakanga yakamukomba. Akanga ane assurance, akanga ari reassured nedenga. Chandiri kutaura ndechekuti let's have faith in the Lord, nekuti he will never leave us. There is no battle that God won't help you win, no matter how fierce and how challenging that battle is. He will surround you with heavenly horses and chariots of fire. Vanokufukidza, vanavo vatumwa vanomira, ivo Mwari vega vanokunyevera, vanokuyambutsa. Trust in God and never give up. He is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13 verse 8. Inotitaurira kudaro. He is the same. Havana kumbochinja Mwari. Isisu ndisi shifter. Tichimboenda. Asi vari kuda kuti tigare panzvimbo. Elasha akanga achivimba naMwari wake, akanga akamira. That's why he never panicked. Ndiri kuti mukupedzisira Mwari dai vatibatsira mukunamata. Dai Mwari vatibatsira kutisimbisa. Dai Mwari vatibatsira taramba takatarisa pavari, nekuti tinoziva kuti we are covered. Under him tiri pasi pavo pechigaro chavo. Tiri covered, tiri pasi pechigaro chavo. We are covered. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatikomborera. Muzita raBaba, reMwanakomana, neremweya anoyera.